upenyo wangu urimo mu maboko amwari sinayohama yakanaka inerudo upenyo wangu kani urimo amwari Yesu sinayohama inerudo upenyo wangu kani urimo munanirwira onda zangu mwari munanirwira onda zangu mwari upenyo wangu urimo mu maboko amwari zangu mwari munanirwira onda zangu mwari upenyo wangu urimo mu maboko sinayohama yakanaka inerudo upenyo wangu kani urimo amari iwa upenyo wangu kani urimo iwa upenyo wangu kani upenyo wangu urimo iwa upenyo wangu kani upenyo wangu kani ake mari iwa upenyo wangu kani upenyo wangu kani urimo iwa upenyo wangu mumba ake mari wali hallelujah Hallelujah. Amen. Just clap your hands like this. Aripano edenga, Aizai zitarake, aye, Viteso, Aripano edenga, Aizai zitarake, aye,
tikatenderera sinomurumbiza Jesu tikabata msara tikatenderera sinomurumbiza Jesu. Let me hear you say sinomurumbiza tikabata msara sinomurumbiza ade sinomurumbiza when they say, come let us go to the house of the Lord. I was glad when they said, come let us go to the house of the Lord. I was glad when they said, come let us go to the house of the Lord. I was glad when they said, come let us go to the house of the Lord. Muzema okedu mangona nano tumutende baba tunotenda nezuara nasira matigadzirira. We thank you Father because you are faithful. Magatendeka mpango dzese more mware pango dzese tinoramba tichirumbidza zita renyu nekuti ndiro roga rakafanira. We thank you Spirit. We thank you Father in the mighty name of Jesus. Thank you Father in the mighty name of Jesus. Tinokutendai. Thank you, Father. Miri yose nerumbidzo yose kwamuri. Miri yose nerumbidzo yose kwamuri. Tinopa mbiri yose
kwa muri. Tinopa mbiri yose nerumbidzo zvose. One more time. Tinopa mbiri yose mbiri mbiri makafanira wekudenga ne yose. Saka tinodzorera mbiri yose ngaidzokere kwamuri. Nhasi tinodzorera mbiri yose, mbiri yose. Nhasi ngaiende kuzita renyu mbiri, zita renyu mbiri. Rukudzwa rwuende kuchigaro chenyu mbiri. Saka tinodzorera mbiri yose, mbiri yose. Saka tinodzorera mbiri yose, mbiri yose. Aiwa, nhasi tiri pano toimba hosana. Hosana, hosana, mbiri yose. Nhasi toimba hosana, hosana, hosana wekudenga, hosana. Toimba hosana, hosana. Mbiri yose, mbiri yose. Tiri pano toimba hosana, mbiri yose. Tosimudza maoko toimba hosana. Rumbidzwai Jesu, rumbidzwai makatendeka, rumbidzwai mutsvene. Aya, nhasi toimba hosana. Mbiri yose, saka tinodzorera ngaiende kuzita renyu mangwanani ano. Saka tinodzorera mbiri yose. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Nhasi tinodzorera, tinodzorera mbiri yose. Katadabaya sakatedededededebo sakatadabaya.
Thank you, Spirit of the living God. Nasi tinazorera tinozorera viriose aiwa toimba osana osana oh osana viriose Sayanda koshabayate manda kosia mandereke ushia bakasaya uria basetelebeke usimandara bakahaya ria baushetelebe sukumayandara baka usemendaya rukasaya kate mayandara bashia kasatala bahaya rekebe soya kamandala bashia katelebesa rekebe usia mandala baka ushia katala Rikosia makauya talabasaya kautena Rekosia mandara bashia kausata talamahaya Rekeusi mandara bakause mendere keshia kataya Rekebesaya mandala sotaya kate Rekebesia kamandara basaya kata Reteneya basaya katala makahaya Ria mauzia tatala bakausia makataya mahaya Birio sengayende kwa muri Biriose kauye kwa muri Jehova mandiri akasaya katataraka haya nekuti makakodzera Jesu nekuti makafanirwa nerumbidzo nekuti makafanirwa nekunamatwa nekuti makafanira Jehova nekupiwa mbiri baba mbiri ngaive kuvanhu mbiri yose ngaende kwa muri mbiri ngaive kuvanhu mbiri yose ngaende kwa muri nekuti ndimi baba wedu nekuti ndimi makatisika nekuti ndimi makakodzera nayo tinoipani kombiri Jehova tikasaipa imi mutsvene nekuti muri Mwari oh Jehova wanezuro nanhasi Jehova anorapa vanorwara Jehova anotitira zvakanaka Jehova anotirapa Jehova anotisunungura Jehova anotinzwa patinonamata pese munotinzwa Ishe wako baba wangu piwa imbiri changamire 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 makanaka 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 Jehova makanaka Ishewe mazishe makanaka mambo we mati mambo yakasa yakatata yekebesa yakatata la bahaya rekesa yakatata la bashia riamanderebekesi yakata iye Jehova anozarura nzira pasina nzira iye Jehova anovhura gungwa kuvana vaIsraeri mutsvene wavachene the God of miracles the God of signs and wonders there is none like you there is none that can be compared unto you Jehovah yandele besaya rekosaya katata la bahaya rekesaya mandala bashia kata mufudzi wangu ndimi Jehova mufudzi wangu ndimi baba mufudzi wangu ndimi Ishewe madzishe izatatatayata yakatetele besaya kata Mwari we yabasa yakata yandezo tatayata razaya bakata yakata tauya kuzodzorera mbiri kumuridzi wayo tauya kuzokupa imbiri vanhu vanoda kutora mbiri Mwari asi ngaibve muvanhu mbiri iyoyo iende kwamuri Jehova ayenda lasa yazetete ria mandara basa yendede kesa yakata. Come on HIC rabasota labasa. Let us give all glory unto Jesus. Yezata tata labasa yakata retota labasi yakata yakata talabasi yakatere. In your name Jesus the blind can see. In your name the lame can walk. In your name the sick are healed. In your name yazeta yabaka riakasa yakataya riamandara basuyokota riandara basaya kata tinovaru mbitsa
tinovarumbidza, tinovarumbidza, Ishe wema zishe ngativarumbidze, ngativarumbidze, ngativarumbidzwa ibaba Ishe wema zishe. Softly. Ngativarumbidze, ngativarumbidze, ngativaru Ishe wemazi, oh ngativarumbidze, ngativaru
tonamata shumba ya Juda muri mtsvene shumba ya Juda tonamata shumba ya Juda muri mtsvene shumba ya Juda ene muri mtsvene tonamata shumba ya Juda muri mtsvene tonamata. Thank you worship. Ngatipe chipo chokuombera maoko ku worship. Tinogona kudarika apa. Ngatiwanei pekugara. Ndoda kungopa chipo chokutenda kumunhu waMwari, Pastor Sundire namama, kundipa mukana wakadai kumira pamberi penyu. Hazvisi nyore kumira pamberi pevanhu uchitaura. Akutuma anenge atovimba newe. Saka ndinovimba kuti shoko randichashare richazadzisawo zvido zvavo vandituma. Nokuti kana ndikataura zvisina kuzadzisa zvido zvavo, hapana chandinge ndamirira pano. Kana watumwa unofana kuzadzisa zvipo zvako. Kana watumwa unofana kuzadzisa zvipo zvawatumirwa. Amen. Ndoda kushare nemi kwamaminitsi mashoma shoma. Nyaya yandingangopa musoro wokuti kurwira kutenda. Tichatora mavhesi edu kubva kuna bhuku yaJudha kana kuti Jude pachirungu Judah. Regai ndiverenge verse 3 neverse 4. Shamwari dzinodikanwa, kunyangwe ndakanga ndashingairira kuti ndinyore kwamuri pamusoro poruponeso rwatinogona, ndakafunga kuti ndinofanira kunyora ndichikukurudzirai kuti murwire kutenda kwakapiwa vatsvene. Nekuti vamwe varume vane kutonga kwavo kwakanyorwa nezvako kare vakapinda muchivande pakati penyu. Judha ari kutaridza kuti ane zvaanga ashingairira, kushingaira kumiramira. Tingati munhu ari industrious pachirungu, anomiramira. Saka Judha anga akamiramira, akarisecha, akatsvaga zvese, akatogutsikana kuti nyaya yandiri kuda kunyora panapa ndeye ruponeso. Rechirungu roti common salvation. Anga atoti vanhu vari uku ava kuvasimbisa kwandingaita panoda common salvation ndotoshinga nayo. But manje ku last minute manje ndo paanoti mushure mokushingaira kwese ndazoona kuti aiwa ndofana kukunyorerai kuti murwire kutenda. Mwe munhu ngati kurwira kutenda. Why? Nekuti pakati penyu panonzi pakati penyu panonzi pakati pane vanhu vakapinda muchivande. Mukati mevanhu ava ivo vaitoti tiri right, vachitarisana vachingozivana vachitongofara vachiti zvinhu zvedu zviri bo, asi vasingatoziti muchivande secretly muchivande mukati mavo mamune imwe timu ivo havasomboziva. Saka ndoda kuti ndibate mbishana
tsananguro yevanhu ivava, because Judha ari kunyatsotsanangura vanhu vachivavava nemazvo. Pavhesi 4 anoti ivo vanhu vasina umwari, saka vanhu avarunzi havana umwari, vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidzitora semvumo yokuita upombwe, uye vachiramba Jesu Kristu Ishe naTenzi wedu mumwe oga. Saka vanhu ava vari kupromota fornication pachirungu, ndozoti kuti upombwe. Vamwe vanhu vazozoti zvinorevei. Vari kupromota yatingati fornication. Zvakafanana nokuti tomboti pane munhu waMwari anenedzerwa kunzi akabata vanasikana achimanikidza. Wonzwa mumwe munhu waMwari achiparidza achiti yanga isitombori repu kana, because vakatonyatsowirirana vakashandisa chidziviriro. Makamboona munhu anorepwa achishandisa chidziviriro here? Nyasha dziri kuenda kupi? Nyasha dziri kuenda kupi? Munhu uya ari kudhifenda kuti kudiko? Ndo imwe nhau iri kubatwa panapa. Verse 10 anoti asi vanhu ava vanotaura zvisina maturo pamusoro pezvino zvavasinganzwisisi. Pamusoro pezvino zvavasinganzwisisi. Kureva kuti vanodhaivhira kutaura. Vanhu vanogona kutaura zvezvokuti akasvika pandima yekuti hanyatsoihwisisika, ndiye anogona kuitaura kunge anotoinzwisisa. Vanoinzwisisa vakatonyarara, achiivhiringa nhau yacho. Semhuka dzisingafungi, zvinhu izvozvi ndizvo chaizvo zvinovaparadza. Ari kutaura nzira direction yevanhu ivava. Verse 12 anotaura umbimbindoga hwavo. Vanhu ava makwapa pamitambo yenyu yerudo. Vari kufananidzwa nembada dziri muhwai, kuti makwapa rechirungu rinoti they are sports in your feast of charity. Masports ka ndeyekuti toti muri muchikepe chenyuka, munoona katombo kakabudisa just a bit, mungofunga kuti akatombo ezo zidombo ziguru, but rakawandira. Shipi ikasvika ipapo irungosvika ichirovera ichipwanyika. Ndizvo zvakaita vanhu ivava. Makore asina mvura anotinhwa nemhepo. Miti yenguva yemasutso. Miti yemasutso isizeni yekuti hakuna mvura. Miti yerudzi rworwo yenguva iyoyoka inoshaina chaizvo, but haina zvibereko. Haina zvibereko. Anobva atsanangura achiti yakafa zvakapetwa kaviri. Miti yakafa pakuti haina zvibereko. Muri panzwa? Iri green, iri kunakidza kutarisa somuonde wakaonekwa naJesu wewe vakazoutuka. Iri kunakidza kutarisa, iri kubluma, but yakafa haina zvibereko, haibereki. Kechipiri yakafa kechituke kuti ichadzurwa nokuti haina chairi kubatsira. Aiwa natsa kupabata. Batsira. Tende. Aiwa natsa kupabata. Mutendi anogona kufa kaviri. Kufa kwekushaya zvibereko, kwekuti haana shoko raanaro rokusumudzira basa raMwari, nekuzofa kwokuenda kumoto kunotsva chaiko chaiko. Verse 13 mafungu egungwa anopenga anopupuma nyadzi dzawo. Vanhu vekuti vanofamba vachishamisira, asi vachishamisira nezvinonyadza pavari, zvinovawisira pasi. Inyeredzi dzinodzungaira. Ivava vakachengeterwa rima guru nekusingaperi. Anoenda mberi pavhesi 16. Vanhu ava vanyunyuti, vapomeri, vanhu vanokomblena, vanhu vasingafa, vanongochema kuMwari wazodai zvinhu hazisi kumbofamba, vanhu vanokomblena. Vhesi 19 anoti vaparadzanisa, vanoparadzanisa. Vanokuparadzanisai, vanotevera nyama yavo vasina mweya. Vanotevera nyama yavo havasi mumweya, havana zvomweya, asi kuti vane zvenyama. Havana zvomweya, vane zvenyama. Asi ukaenda kuna Romans 8:8 manje inotaura kuti anotongwa nenyama haagoni kufadza Mwari. Saka mufananidzo wechiono chaJudha, ndingati Judha ari kuzama kutaura kuti panguva yaari kunyora tsamba aona chimwe chinhu chiri kukurira zvaanga akananga kuita. Zvakafanana nokuti tomboti ndiri kudhifenda utano hwevanhu, ndoprepare maresipi ndichida kunyora tsamba yekuti pane resipi yakati, mukadya resipi yakati, zvinhu zvenyu zvinoita mushe, utano hwenyu hunoita. Ndozodiscover kuti pakati pevanhu ivava vakapa patopinda chirwere, patopinda chirwere, COVID yatova mukati mavo, but havasi kuzozviona. Kureva kuti ndinobva ndati vadikanwe, ndanga ndashingaira ndichida kunyora nezveresipi kuti utano huite,
asi ndazoona kuti aiwa munofanira kurwira utano hwenyu kurwisana nechimwe chinhu chiri pakati penyu chapinda chamusingaoni chinonzi covid. Mungori muenzaniso kuti Juda haasi kuti ruponeso rwatinogovana harukoshi. Aona chimwe chikuriri chiruda kukanganisa mauire ezvinhu. Okay, regai tipinde mundima yedu because toda kurova ndima chop chop because time yedu iri kufamba. Kurwira kutenda kuita seiko? Kurwira kutenda kuita sei? Kudefenda faith, defending faith. Faith yaunayo ka shoko raMwari rinoti inouya nokutenda. Faith yaunayo hauna mbogara unayo ba, asi yakauya wezi shoko raMwari rinoti inouya nekutenda nekunzwa shoko raMwari. Wonzwa shoko raMwari wotenda, wane faith. Woramba uchirinzwa wakukura mufaith, woramba uchinzwa uri kukura mufaith. Asi manje pakaita chirwere chemamwe mashoko anotaurwa asiri aMwari chinovondonga zvanga zviri kukusumudza zvaMwari. Saka kurwira kutenda kutomira kumira pachokwadi mushoko raMwari, kunyatsodzika midzi mune zvaMwari. Vakorinde inoti rindai, mirai nesimba mukutenda, mirai nesimba. Ipo pari kuzonzi mirai nesimba ka panotozikanwa kuti pane zvinogona kuita zvekuti mukasamira nesimba ka pane zvinotoitika zvinovhiringidza. Pane varume vanonzi Shadrach, Meshach naAbednego vakarwira kutenda. Rega ndingoverenga chop chop. Kuna Daniel 3:17 and 18 inoti kana tikakandwa mumoto unopfuta, Mwari watinoshumira anogona kutiponesa pauri, uye achatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Vari kunzi misiyanai nechitendero, woshipai mifananidzo nezvimwe zvakadaro izvi, but inzwai mhinduro yavo. Vari kumiramira, havasi kutsenga-tsenga, asi kuti vari kumiramira. Verse 18, asi kunyangwe dai akasatirwira, tinoda kuti muzive imi mambo kuti hatizoshumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chegoridhe chamakamisa. Kumira nekutenda, kuita stand their ground kuti hakuna zvakadaro, hatiteedzeri zvakadaro izvi zvezvo. Chiona zvakazoitika kuna mambo pavhesi 28. Nebhukadhineza akazotendeuka kuna Mwari akati, Mwari waShadrach naMeshach naAbednego ngaarumbidzwe. Hakuna mumwe Mwari angaponesa nenzira iyi. Chiri kushambisa apa ndechekuti varume ava vamiramira, asi paine ngozi yorufu iripo. Vamiramira kusvika pakuti mambo wacho anogona kuvakonzeresa kufa atendeuka. Kurwira kutenda hakuna kuchipa. Aiwa hama yangu natsa kundinzwa. Kurwira kutenda hakuna kuchipa. Nekuti hondo dzaunosangana nadzo dziri kukurwisa kubva kumashoko neutano nezvimwe dzakakurisa hadziiti. Okay, kuita seiko kurwira kutenda? Kugara makagadzirira kupindura vanokubvunzai. Muri vatendi kamuri maKristu, muchasangana nevanochallenja. Uri kugara wakagadzirira here kana kuti unozongokaruka paunobvunza kuti handopindura ndichiti kudiko? Alright, Peter ari kuti mugare makazvigadzirira nguva dzose kupindura vose vanokubvunzai. Ndaitombotaura rimwe zuva kuBible study ndikati dambudziko ratinoita maKristu nderekuti tinopinda muvanhu tichida kuunza vanhu kuna Kristu, asi tisina kana kumbopulana kana vhesi kuti saka pandichataura naone zvakito vhesi yangu ndichataura vhesi yekuti kudi totozoti munhu akubvunza ka woidza wakuparapara sokutsvaka kuti ndoti kudi. Hapana preparedness, hatisi kuprepare, hatisi kugadzirira. Iyo iyi ine nyaya, asi ndoda kuti umboona maRechabites. Pane vamwe varume vanonzi maRechabites. Pana Jeremiah 35 ipapo ndakagadzika hari dzizere waini nemikombe pamberi pevarume vemhuri yekwaRekabhi, ndikati kwavari inwai waini. Muprofita ataura aisa hari dzedoro atumwa naJehovha kuti ndoda kuti unganze hari dzewaini ugodeedza vanhu vemaRekabhi
vauye ugovapa. MaRechabites haasi maIsraelites. MaRechabites irudzi rwemaKenites, madzitezvara aMozisi. Mozisi paakanzi akuenda kuKenani akakoka vanatezvara vake vamwe akatozomubatsira akati varume isusu tine nyika yatapuwa taakuenda kana muchida katongoita ushamwari memuchingoteerwa kuti chingodii. Ndio vanhu vache vava. Asi Jehovha anoda kupa example kuvana vake maIsraeri through maRechabites. Inzwai mhinduro yavo. Hatinwi waini. Havasi kumbokakamba kumboti manje waini no I think ingomire havasi kudaro. Vari kuti hatinwi fair hatinwi waini nokuti tateguru wedu ancestors tateguru wedu Jonadhabhi mwanakomana waRekabi akatipa murayiro wokuti imi kana vana hamufaniri kunwa waini. Imi kana vana venyu hamufaniri kunwa waini. Kugara wakagadzirira mhinduro. Havasi kumbokakama, havana kumbotanga vapuwa nguva yekuplana kuti kwamuchaenda uko muchanoedzwa waini, garai maplana haakana. Vanotongoti pfacha ungona haridzi waini so. Utakuti aiwa haakana, isatibatiswa. Kugara wakagadzirira kuratidza. Kugara wakagadzirira. Okay, handi mberi. Kuratidza raramo kwayo kwete kutaura nemashoko chete. Shoko raMwari rinoti tinorarama nokutenda. Tinorarama nokutenda. Vanhu vanoona Ishe Jesu mutsika dzedu. Vanhu vanoona Ishe Jesu parudo rwatinoita nekurarama kwedu. Saka kura kuti handifaniri kukonvinza vanhu kuti ndinonamata nekushandisa aka kanogona aka. Kumirira kuti ndonamata ndofana kutaura netsika. Tsika dzinotaura. Zvandinoita neraramiro yangu inotaura, indisina kutaura. Kuita zvinhu nomoyo wese neunyoro nekukudza. Asi muite izvozvo neunyoro nekukudza. Saka ndekumwe kumiramira kukutenda ikuku. Chimwe chinhu futi kurwatimire tichiona zvine udzamu. Kurwatimire. Kurwa umire nokurwa wakagara zvakasiyana. Kurwa wakarara zvakatongosiyana izvo. Kana uchinzi uri kurwa umire vari kudaya kuti hausi kurwa zvokungokiyakiya kapa. Uri kutorwa zvokuti ifaiti yemunhu akagadzirira zvokutoti ndiri kuita faiti chaiyo chaiyo. Saka kurwatimire. But chandoda kuti muone ndechekuti tichiona zvine udzamu, spirit of discernment. Tichiona zvine udzamu, spirit of discernment inodikanwa zvakasimba. Inoda kutonamatirwa. Kana uchida kurwa umire, inoda kutonamatirwa. Nokuti mukatarisa ministry yaJesu. John 6:17 inoti handina kukusarudzai imi vane 12 here, asi mumwe wenyu ndidhiabhori. Ishe Jesu vaitoziva kuti pamadisciples avo ari 12 pane 1 and 1 wacho vaitomuziva. Vaitoti vachitofamba netimu ravo zvavo nechomwoyo vaitoziva kuti uyu. Spirit of discernment tikava nayo yokugona kuona zvimwe zvinhu zvisati zvaitika. Ndo pane budiriro yacho. Fungai kuti Ishe Jesu mushure mokunge Judas aita zvaaita izvi, tomboti vasingazivi, vozongokaruka wotongoshamisikawo nawo vachitoona kuti Judas ari kutonditengesa nei. Judas unofunga kuti Ishe Jesu vaigona here kuzotarisana naJudha chaiko, kutarisana naye kudai, kutomuregerera, kutoti aiwa Mwari muregererei? Vaizvigona? Ishe Jesu vaiziva zvese zvaJudha. And Bible rotaura kuti aiba Judha aitongoba achiita zvaaita. Ishe Jesu vachitoona zvavo so kunoti ndizvo zvadzaita izvi. Vakanyarara kuti kana kumboudza kana disciple, kana even kumboita reprimand kana
vanapita vaitomboribhikwa ka get behind me Satan. Asi kuna Judha vakati zi vakavhara zvavo muromo so. Asi vachiona ndambavha yangu iyi. Nhasi yatora mari yakati. Imangwana yatora mari yakati. Nokuti vaiziva tsoro yavo. Iwewe kana ukawana spirit of discernment, ukagona kuona zvimwe zvinhu zvisati zvaitika ka, munhu iyeka paanozokutadzira unenge wakutoziva kuti uyu paanotadza unotonyatsa kuti Mwari muregerere uchitorevesa. But ukajumwa chaiti jumology kuchikoro, ukajumwa ungokaruka, hauna kana discernment, so ungokaruka mumwe munhu angoita imwe action so haudi kumuona futi. Tinopfugama kuti please muregerere, uchiti ndamuregerera, asi mumwoyo unoita 10 years uchingofunga kuti ninge here. Dzimwe nhambo kutadza kuregerera ka, usanyanya kublema munhu akakutadzira. Imbozvitarisa ukuona kuti asi ndakambowana here kaspirit kediscernment so kokuti ndaidai alright. Nemhaka yei kana ukasangana nemunhu mustreet okutuka zvisingaite, wobva waona kuti ibenzi, uona kuti hadzina kukwana. Nemhaka yei uchibva watongosiya wotokanganwa. Mangwana acho unenge watokanganwa completely. Even ukatozorangadziwa after 1 week kuti wakasangana neiko, hauchatombozivi kuti ndakasangana nemunhu akandituka. Nemhaka yei? Discernment. Spirit of discernment. Pane zvawaziva, wagona kuona kuti uyu hasi wokupedza nguva naye uyu, siyanai naye uyu. Hama yangu, regerera munhu uyu. Aiwa, unosvika kupi? Gore rese uchipota uchizvifunga kuti akanditadzira. 5 years uchingopota uchingozvifunga kuti wakanditadzira. Aiwa, hauna kumuregerera. Hauna kumuregerera. Kana wakamuregerera unokanganwa completely. Tongoti zvaitwa nebenzi unenge watokanganwa utozobvunza kuti naiwe wakambosangana nebenzi iri. Benzi kupiko iwe? Washaya nyaya iri? Hauna chakana chaunorangarira. Hauna chaunorangarira. Spirit of discernment. Spirit of discernment. Ita kuno mumwe munhu spirit of discernment. Spirit of discernment. Saka ndichiinda kumapeto enhau yangu nokuti nguva dzacho dziri kungovairawo. Vanhu ava vasina umwari tinovabatsira sei? Nokuti vari mukati medu havana umwari, asi tofanira kuvabatsira. Tinovabatsira sei? Judha 23. Judha haanyori zvakawanda. Judha anongonyora 1 page. Atopedza but zvaanyora zvine revelation yaMwari zvinobata. Zvinobata kwakawanda. Anoti bvutai vamwe kubva mumoto mugovaponesa. Judha ari kuti vanhu ava vabatsire, asi kubatsira kwacho usaita seuri kubatsira zvakumwe munhuwo asina hamu, mumwe munhu auri kungobatsira pa common salvation. Aiwa, itawe kubvuta. Kune vakakurira kumamisha, kana moto ukaveswa chinhu chikadonhera mumoto uchida kuchibudisa, kana ukaita chokunyatsobata kuti dzvi, unotsva. Mataura nemazo unotsva, unoita chekuti unotongoti kachu nokuti uri kutya kudii. Saka kana uchibatsira vanhu ava usaita vekumbundira kuti mbundei, hama yangu buda mumoto. Neono apa hembe dzako dzatopera kutsva kudhara. Pari kunzi vanhu ava tofanira kuvaziva kubva kutsananguro yaitwa nani naJudha yekuvatsanangura, avatsanangura. Saka ari kuti ivo vanhu vavo unofanira kutovaziva nekuona zviito zvavo. Saka pane zviito zvokuti kana waona kana wobatsira, haubatsiri sokunge uri kutongobatsira zvamazuva ese, unongoita zvekungoti kachu uchitozvityirawo. Oenda mberi achiti vamwe muvanzwire ngoni dzakasanganiswa nekutya. Hey, inzwai ngoni kuti vakomana
munhu anyura uyu. Asi ngoni dzacho ngadzive nekakutya. Kakutya akasike fiye ngoti fika. Kakuzvityira kuti okay, munhu uyu kauyu tsitsi, I have to do something. But ndofana kumubura. Ini ndisingatsvi. Muchivenga kunyangwe nenguo dzakasvibiswa nenyama. Uri kumubatsira asi hembe dzaakapfeka dzakatosviba dzine zvitadzo idzi. Uri hauchanyatsoti mbunde. Wototraya kuita neuchenjeri kubatsira munhu. Uri kuita kubura mumoto neuchenjeri asi iwe usingatsvi. Uri kumubura asi iwe hausi kutsva. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore. Saka Judha ari kutitaridza kuti tingavarayirwa tichiita zvinhu tichiwirirana zvese zvedu zvichifamba, asi kana pane mbada iri muhwai haioneki, asi inooneka. Haioneki but inooneka. Inooneka nei? Nezviito. Kuti unotoona maitiro acho bva watoona kuti apa okay, all right. Kureva kuti that's ndo discernment. Discernment iyoyo. Saka Judha nhau yake inobata zvinhu asi kari kanhau kadiki diki. Ende iri kutidzidzisa futi kuti kunyora zvinhu zvichasandura upenyu hwevanhu kana kuti kutaura shoko richasandura upenyu hwevanhu hachisi chinhu chinoda kuti utonyora magwaro nemagwaro 20 pages. Ichitidzidzisa futi kuti kana ini Mwari ndikakupa revelation, wanga watoplana kunoparidza, uchitonzwa kutoti uchiti ukatarisa zvimwe zvoplana ukatarisa unozokusekerera kunoti ya apa ndine ndima apa. Mwari vobva vati mangwana ka paridza kurwira kutenda. Tinofana kutogara takagadzirira tigogutsikana kuti kana Mwari vakandipa revelation, chero ndikataura mashoko mashoma iwo anosandura upenyu hwevanhu. Amen. Ndichinopendera nhau yangu ka ndoda kuti umbosumuka. Namatira the spirit of discernment. Namatira the spirit of discernment. Ukatowana spirit of discernment watopedza, nokuti pane patinoti namatira kugona kuregerera. Mwari ndibatsirei ndiregerere, Mwari ndibatsirei ndiregerere. Asi ukagona kuwana spirit of discernment, kugona kuona zvakavanzika, unenge ndoskiri hombe. Ndoskiri hombe. Ndoda kuti unamate kwe 2 minutes. Shumba ya Judha tonamata. Shumba ya Judha muri mtsvene. Shumba ya Judha tonamata. Ndoda kunamatira mumwe munhu ari kunzwa ari kunzwa mumwoyo make pane zviri kumuremera, uya ndikunamatire. Kana uchinzwa kuti pane zviri kuremera mwoyo mako, uya ndikunamatire. Kana uchinzwa kuti uri kuda kunamatirwa, the spirit of discernment upon your life, come to the front. I'll pray for you.
Judah. Receive the spirit of discernment. Receive the spirit of discernment.